Muri Zimbabwe awafadze Mahere anozotsoma Nick Mangwana Panhau yemabusiness Panhau yemabasa nokuti anoya achibvunziwa panapa achinzi aiwa vanhu veZANU-PF vaita sana chivhayo mari anombondodziwana kupi. Sanoona kuti Nick Mangwana anga aposta nhau yekuti they don't need luck but they have good business methodologies. Sanoona fadze Mahere anozouya anyatso kumupenengura omusiya akangoti hwe pachena. Saka mina mashoko atogona fadze Mahere anokurudzira chimbo subscribe wolike utina on the bell icon. Tombochera mabits anokupa pano paZim News Live. Notfadze Mahere anoyachiri good day Nick Mangwana. What good business methodologies do they have? Enlighten us please. Could the good business methodologies possibly include being connected to the top? Do you see how the public has concluded that we are all fighting for an extended term so that you can eat some more? Is it fair to say that without political cover, most of these businesses would not succeed? We need new leaders. Ndomashoko arika achipenengurwa achitaugwa nafadze Mahere achiti aiwa zvine musoro here zvekuti kana munhu usina connection nevanhu vari kumusoro kandi usina political cover kandi usiri muZANU-PF our business rakuharirani. Muri Zimbabwe kana uri mumwe munhu ari kustrugula kuita mabusinesses ake kandi arikuda kuita invention kune any corporate service aiwa chimbopinda umbotudza noti kudii pamusoro penhau iyi kutogwa nafadze Mahere kuti kana usiri muZANU-PF kandi kana usiri linked kune matop individuals haukwanisi kusucceeda. Muri Zimbabwe tudze mafungiro enyu pinda mucomment section medu aiwa saka no subscribe like notina on the bell icon. Tombochera mabits anokupa pano paZim News Live.